Right, ladies and gentlemen, ndine nyaya ndikusangana nayo pana pendadzoka nayo. Pana kumira mushe. Niki Mangwana andi munomuziva mese. Right. Autodzwa anga taura nyaya ari kuti the West wants you to have structures. Wazviwa. I'm sure anga achitaura advocate Nelson Chamisa panyaya iyoyi. But the response yazobva nevanhu vachimupindura ipapo ndo yandivhundutsa. Pane umwe angobudikira from Norway and anyazobudisa ma details ekuti munhu kuti anenge achitoziva about life ya Niki Mangwana. Ndo zvinhu zvanyatsoitika panapo kubvondora to the extent yekuti vanhu vese nyika yese yavhunduka nazvo yanyara. Zvakanzi ana Niki chimbosiya zvema structure mumbotsvaga kuti Onias ndiani ari kurara nemukadzi wako. Anyatsotaura in the other way. Saka ina ngunda singorerutsa kuti ari kurara. Ndo zvanyatsotaurwa panapo. Guys, this is what guys. Even myself, Nanasi, and Chiri shock. Personally, I don't support like Zinoznoitikam life yako. Over attack about your personal life because of politics. I don't support that personally. But upon around is no option. But personally, I don't think it's fair. Kuti muna abude ashino ataka muna shikudzwa ningi okwa kuda iso zvinokanganisa ma families zvinozo mura inacha inoziva at the end of the day. But pakashata ngati mbona kuti maZimbabweans vari kuti kudine nyaya yacho. So tanga nekulike this video kutira kuti ZANU-PF boy kani nyaya yakashata yevakomana mumwe ari kuti hasi kunyatsowirirana nezvataurwa nemunhu ari kuti that's true, people like facts so they end up wakupinda munhu personally ndo nyaya iri kuitika amanaka mawani. You always rise to the occasion when required. Niki is a gentleman, good man who happens to peddle bad politics. He doesn't have to put up with this rubbish on accident on partisan politics. Pakashata, they answer political dis by throwing you into Chikurubi maximum prison for more than 500 days. That is that if they don't kill you. Urugona nyaya iri panapa iripitika. maZimbabweans autotaura kuti is good zvaita munhu iye zvokutopinda personal zvekutomuudza zvinhu zvikutoitika kumba kwake. Why? Because this political party, this ruling party, inoti ikakubata about matadza kuwiranda wavakunda mafacts vanogona kutokuvharira mukati. That's them. Saka pari hapana chisiri personal because iwo munenge muri kuti zvinhu muri kutaurirana ma ideas. Politics is the battle of ideas anditi. Pamuri kuti muri kutaurirana ma ideas ako akaratidza kunge ari more relevant wavakurira kutaura vanobva kubata wabatwa ndiwe manje it's now personal kuti vatotorwa watovharirwa mukati. Ndo saka imwe nyaya iri kuitika. Amen. Muri kuona say you can tell me what you think in the comment section tichidzika nayo nyaya mumwe ari kuti politics of Niki Mangwana and his party are very personal. His party's abuse of citizens' rights is downright crass. The party's impact of on different individuals' lived experience cannot be understood in general terms. Judging people's response to abuse is rather decide. Murakashaoneswa moto vakomana. I second the motion. I don't like anyone who supports ZANU-PF, but I don't reduce it to personal attacks. No, I have brothers Kumusha and Ugo who support it and they are in a worse off position than me, but I look after them. Pandino gona avatorina shangu havana kana basa nazvo vanongoramba vachingoita ndichingovabatsira vachitongoenda kuchikoro vachingodidi vachingoita zvakasiyana siyana, but handizokwanise kupinda personally navo. My supporters saka vari kutaura kuti on behalf of my supporters inini zvangu I don't like the ruling party, but I don't think kuti it's right kuti tese tiatakane to the extent. Let's see kuti vamwe vari kutaura kuti chimwe vari kuti they did this to Chamisa vachiti he is fighting nemukadzi wake because of fadzi vachihukura zvamoda vese vana Niki nana Chaivanas zvavawanawo hatinzwirane tsitsi nevanhu vakadai.
pakaipa pane imwe propaganda dzakambotendera, I don't know tingati propaganda or something, vachiti Chamisa ari kurwisana nemukadzi wake chinji. Makamboinzwa nyaya yakataura unoza zvinotaurwa nevanhu venhikini hazvinzwisisiki, hazvipere, vanongotaura kungeri kana vangorotomoka kutaura. Saka ndo zvimwe zvinhu zviri kunzi ayo it's fair, ngazvienderane. Handiti vanhu veviolence, fire by fire, by thunder by fire, ndo nyaya iri kutoitika ipapa. Mumwe ari kuti I smell violence apa, but problem ndakadzirwa wifi ndichidownloada. Guys, alright. I don't know. Last week he was posting my black boots and boasting apa vanhu 79 are in jail. Aiwa tinoti ngambonoona Onias mukomana. I'm sure his family anogona kunge ari kurarama zve distance relationship. I'm sure ndo zvinogona zvikuitika because this guy anozikana kuti iye kwaanogara United Kingdom, saka ndokune family yake izvo. Saka iyewo manje anenge achiswera achishanda kunoko achiita zvepropaganda, but uko anenge abvaoneswa manje nemunhu ari kuti akugara ikoko anenge azviona zvinhu zviri kuitika background. I'm sure iko zvine blood pressure yake itori high, so ita kupamba haana icharoyere pazero painozomborowera, inenge ichiroyera kana kuma 39 ikoko, zvekuti pakazongoita rimwe rinonyatso kumutsinidzira kana kungosimbisa nyaya yacho iyo, munonzwa kunzi mukomana adhimitwa because it's not easy. Zvivaraidza kuti uri kushandira mhuri uri ukoko obvongodzwa zvinhu zviri kuitika. Zan is a personal attack. Tell them to stop putting people in jail for political deeds. 95% of our population tiri kutambura namo because of vanhu vakaita sana Nikki ivavo. People are supporting this yekuti uyu mukadzi vakadada ndigirikeni saka ngambotsvaga munhu. What do you think? Is it fair, guys? Is it fair? Tell me. Auziva because tinoda tichionesana tite zviri balanced a bit. Mwari kuti guys, saka muri kuti kuvharirwa mujeri without bail haisi personal here, or kurohwa nemasoja mustreet haisi personal here. Just asking on behalf of those physically, mentally and socially affected by the same people. Andiri kuona nyaya iri kuitika manje, pati yavo iri kutonzi kutoita zvihombe zvikukutu, mabasa ndo anonzi amene kuti ndo mabasa avapostorerera kuti machi anenge atonzi mabasa avarakashi. Saka this system zviri kuita izvozvo, people are celebrating every every opportunity, right? Inenge yapuwa munzi munhu we this ruling party ata vari kufara zvisingaite vanhu. That's it. Ndo zviri kutoitika panapa, ndo zviri kuitika paground. Ukunzi Nikki wakada izvo because isusu wote ndopetera mutoti but guys, is it fair kuti munge muchataka munhu vanototi it's fair because vanotisunga vanotiita sei, pakutotaura zvinhu zvakawanda zviri personal zvinoitwa. So unoziva kuti you end up watoconvince kutoti I think atoitwa zvishoma. Guys, mwari kuti, and you think people are compelled to be diplomatic with a criminal syndicate mouthpiece? I also do not agree with the brother here, but on hindsight unogona kuudzwa hondo nemurwere wepfungwa ukamushora. This life is not make sure chati homu chati charehwa. Adzohodzwa hondo nemurwere wepfungwa because most of the times tinozviita unosimbiswa kana vanenge vari paside pako mamwe gentleman okudzwa kuti hayi mani ukangana kuti vanhu vari bitter, vanhu opposition vari bitter, but at the end of the day ukazonotarisa account yemunhu acho anenge akudzwa unozona kuti pamwe anogona kunge atori neighbor wako. Saka pari kunzi unohodzwa hondo nemurwere wepfungwa, kana kuti unogona kunge utohodzwa nemunhu kana kuti anoshanda palodge yekuti ndoko vanenge vachivhararana ikoko, saka anobva anenge achikuziva iko but iwo shambarita mushe iwo usikoro uchinetsa vanhu apo mboona anonzi ningi unozoita sebadaro. Ndo chimwe nyaya iri kuitika, but wanzi Nikki is very rough and they punish people by putting them into prison. Regai audzwe chokwadi ngaaende anotsvaga Onias. Akumanaka. Yeah. Mwari kuti this is in law. You should check if the math is matching. Agadzirise kumba uko. There is life after politics, and that life we have is it kumba. Akumanaka. Yeah, but sometimes zvinoona kuitika. Amen. Zvinoona kuitika kazhinji kacho kuti unogona kutofunga kuti zvichokwadi uri kungonyeberwa. Ngaita achinotariswa zvake. But nini zvangu ndangorichita against the idea kuti vanhu vanoataka pakuti the fact yekuti vana vake havana ucho vanenge vachiziva. But anyway, tingazodii.
because isusu chimwe chinhu chinoitika ndekuti iko zvine zvinhu zviri kuoma nditi ruling party iri kuomesa zvinhu zviri kuramba zvakangooma yakagara yauraya nyika kudhara nditi it's personal as well because vana vedu havana chavanoziva but vanenge vakutotadza kuwanda zvinhu zvavanonikira dzimwe mhuri zhinji dziri kutorara nenzara because of vabereki vavo vakasungwa. It's not personal because vana vakutorara nenzara zvasvika futi kumafamilies nzara yakutongorova mafamilies at the end of the day. Saka I don't think kuti nyaya yekuti personal inonikira zvinogona kungorukana zvakunobhalansa. Mumwe ari kuti what are you talking about? This is exactly what Varaka should do, including Nick and George here. What's wrong with fighting fire for fire with never sympathize with ZANU-PF and its members? Fire, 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 fire. Because that's what they do for living. I think vanotomuka vachitoenda kuoffice kuti handi tinovarakasha social media, so it's reasonable. This is not good at all. We are differ politically, but does not make us enemies. We must always act with restraint, especially on issues to do with families. But family. So ndikuda kunambozviita kuti iwewe iko zvinezvo usikuenda kubasa handiti because of who, because of ana ari kutadza kugadzira economy kuti inake handiti wazvona. It's now personal at the end of the day because family yako inenge yakuzorara nenzara. Saka to blame ani, who to blame ndokwa zvinozongosvika futi at the end of the day. But inangu nyaya yekuti nzi pazonotaurwa but nyaya yekusympathize nevanhu ava at the end of the day ukanyatsofunga deep so unopedzera waona kuti hapana chekuvanzwira tsitsi ngazvipedzerane fire for fire. Ndo nyaya imwe kubuda panapa. Mumwe ari kubuda ari kuti this one deserves is left right center. He does the same to others in Zimbabwe. You mean you must learn merciless. Hapana chekutamba. Politics is very personal. When you lose relatives in bed hospitals while they build 88 million highway to Norway to pain is personal. As for sure ufirwa na baba wako kana kuti your loved one amai vako or ani because of zvipatara kuna kana zvinhu zvakandishata kana kuti otsakatika netsaona because of roads akashata. At the end of the day umbamati is not personal. Yeah, it's tricky, but tricky, but I think so. These guys kill and imprison people they disgrace with just because they can. They have killed the future of so many of our young people, and for us to impoverish when we engage with them, dissing is where we draw the line. We have to be civil with them. Saka vanaotiregedza chidzorere nesocial media. Guys, paripo peace. Amen. Munoona sei nyaya hadzingatidzosere nesocial media. Zvitori right. Idzi hondo dzagara dzine malevels 1. Niki anopinda every Zimbabwean personal every day panapa achisasa tosh kumazimba ari kushupika. Zvinenge zviri kuenderana. Politics dzemuZimbabwe dzitori personal. We have to be honest and realistic with personal lives in a very real way. The lines of diplomats were crossed long ago. These are actual murderers. Vakomanaka, saka vanhu vakatsamwa. Vanhu veopposition kudai kuzoita tuhunu kune vanhu vari kusunga nekuraya misha yenyu. It's just maybe you feel how deep some of us are affected by ZANU-PF cause amugare muno. Nick represents everything to do with ZANU-PF. So no mess for the messless people. Ndo mamwe mashoko ari kutaurwa nevanhu nzi Niki wacho anoshandirani. Vanhu vanorepresenta vacho vari kuti rakasha left right center. Saka zvari kutoitwa izvozvo ndikoko ndo mamwe mashoko atiri kuona futi panapa ari kutaurwa neruzhinji rweZimbabwe. Ndangoti ndidarike nepanapa ndikuzivisei zvimwe zvinhu zviri zvichiitika cause inini ndichida kuti every update chese chiri kungoitika ndo zvatakatopikira ndo zvatinotoita. Saka kana uchinge wasvika panapa first time yako ndakandichingokumbirisa ugare wasubscriber and join this amazing family. But the most important thing, like this video kutoka kuti nikaboikani toti nikaboikani or mabosi akaboikani. I don't know kuti unongoshoda kuti ana boikani, but you know what to do, man.